Pamsoro yana. Ote. Baba ripo ere. Baba hapo bakaendonda. Asi nini ndini msoro emba. Baba ebareta. Oh yeah. Maivai. Chinyi go my sound. Uri baba ere. Imwitete my sound. Uri msoro emba. Akoma my sound. Chimbo mila chitaure dziri pano. Baba kana auya ndozowapira taura yenyu mukwa. Yeah. Ndanga ndati nini? Since ndakapedze kuroora. Ndanga ndati ndaidawo chigaza mapfiwa ndono kubikirwa kanopisa. Chinobvepi? Doko. Chinobvepi? Kubvepi kudiniko? Handiti tinawo nini? Asi wenyu uya. Wangu inini ndakabhadharire Watosvika. Svika. Moresa murume wako. Kabate nguwa nhasi. Ndiberiye jere. Mai mwana. Badama iwe. Badama teta. Iti modate cheo ndiberiye jere. Ndibwe unoziya iwo. Tete imwe mwana wakura uyu. Unokurire kumurume. Maivai. Ipe wako maivai. Shandikuti nherera yangu iyi. Haindodze ngoti munotonga. Mwana wacho munaabhiusa. Ibai ndije my sound. Urorongo akafire ikwasi. Ibai pano muende. Tete my sound. Mupambo ndio unotenge chimbo. Mupambo ndio unotenge chimbo. Ndio unoene mikonzi ano yana. Ibai pano zikudress madododo ayaba. Akoma zikudress madododo risani basari. Mune problem. Aiwa. Kanoita. Mupambo ndio unotenge Kare zvaindongeyo. Wana twaiputswa. Mutsika yedu chaiye chino iswape ntopwe. Mwana wawo chimudoko muwedzere mombe mbiri. Chikuchekwe dzinobude ropa kuti katika doko. Notutsira kana Mukonjinjo unotenga. Zvese zingwa pano ndiyo unonza. Majarini inyari svika yacho. uri yana mambo. Aunaenda. Unotoenda. Famba. Kuchikora kwadini komunhu ndakatsika mushuka. Akomana. Baba yane zviro zvakawanda zvisina. Di. Goti. Murora. Tauya naye. Murora. Tauya naye de magumbe. Torai. Ngatipinde mubasa nawe. Makangaise mwana unoda kwenda kuchikoro. Manese emangwana, maticha emangwana, ndio hurumende emangwana. Muda imikuwanyeza kana ndonyaze ndora walizoti office munhu anoda kuda mesima umwe na face center zakazara ndonyeza kana chin munhu azira muda munhu wese amai simbe apana munhu wese ana mugamba uliri asikenda amai